Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Munokwanisa henyu kundijaja, but ndichitouya panapa zvinhu zvandanga ndichitoziva kuti there are some people out there that are going to judge me, but chakangonakawo ndechekuti inini ndakonfesa, ndakupaiwo secret yangu, and kana matoiverenga kunyangwe kudenga Jesu vanenge vatomaka register rekuti Evelyn reurura. Saka kunyangwe zvikanzi ndafa nhasi, imimi muchaenda kugehena, ininiwo ndichitoenda kudenga, because chakakosha ndechekuti unenge wareurura pamberi pevanhu. Saka confession yangu mukomana She yakamira sekudai: ndakangokurawo ndiri musikana ainge aine musikanzwa. Isisi vangu mukoma vaizviita deputy parent, vaindirova zvimwe zvekuti ndainyasokuona kuti ndiri pama1. Vainge vasina kana tsitsi neni. Sisi vangu vakazoita zvekutizira, isu taitofungidzira kuti zvimwe kuda vachatongoenda kumurume ne-white wedding, but no, vakatanga vatizira vakazoroorwa kwava kuchizochata. Zvakabva zvachizotondipa a go ahead, because vaiti kana vakandibvunza kuti Evelyn uneshuwa nezvauri kuita, ko kana ukazoita AIDS, ndaiti ko imimi pamakarara nemurume wenyu dai ainge aine AIDS maiita sei? Dai kwanga kuri kunzi makatopinda mumarriage muchitoita zvekutoroorwa muchiri kumba, zvimwe kuda mungadai muine authority, manje hamutomborina authority, ndiri kungoitawo zvamainge muchiita, ndiri kutsvakawo munhu wekuti anozonditizisa ozondiroora. Vaibatikana, but sisi vangu vaindida manje. Then vakabva vachizonditora mushure mekunge ndapedza kunyora O-level yangu, ndikazotanga kugara navo vachinditi maindini nekuda kwekuti tava nekabusiness, tiri kungogara tiri busy, chiuyai munge muchigara nesu, ndimi munenge muchisara nevana. Ndikati iribo, but my sister was so arrogant. Shame mukoma, ndakazorara nemurume wavo just to prove kuti I was better than her. Havana havo kuzofind out, but ndichitorara nemurume wavo, shungu dzangu dzainge dziri dzekuti one day tinge tichizotobatwa, then ndobva ndachizotovaudza kuti inini ndava kutodawo kutoita mukadzi wenumber 2 wemurume wenyu. Saka ndozvakaitika izvi, asi sezvisinei ndakazongotanga kungodana nawo noumwe murume wemuraini uyo akazondiroora, wandinogara naye kusvika pari nhasi. Ndigere kuno kunyika yevatorwa nemurume wangu kuno kuSouth Africa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitsamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kunyangwe mukandijaja, chikuru ndechekuti ndareurura chete. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoshandira vamwe vamufundisi avo vamunotoziva vatori nemukurumbira. Ndinogarawo kunoko kuHarare, but kwedu kwandinobva kuGweru. I make my pastor pay me, sort of like blackmailing him. Ivo ndivo vakatanga nazvo mushure mekunge ndafind out kuti vainge vachidanana nevamwe mother apa vakatoroorwa vatori nechinzvimbo muchurch. I found them kissing. Vakabva vachizondipa mari. Mushure mekunge vandipa mari, vakabva vachizondiudza kuti vane multiple partners muchurch, zvekare nemamwe magirlfriends, vamwe vasingatombonamati, vamwe vakadzi vanotonwa doro. Dzimwe nguva vamufundisi vanotoenda kubhawa nemukadzi wavanenge vachidanana naye. Ivo zvavo havanwe doro, vanenge vachitonwa madrinks, energy drinks, but mukadzi wavanenge vainaye anenge achitojaiva achitonwa doro mubhawa. After that vanobva vachizoenda kumabookings. Sometimes ndini ndinotoenda ndobva ndatonobhuka kumabookings, then ndobva ndachizonovatora kubhawa. Dzimwe nguva vanotopinda vakapfeka kana rimwe zijaketi rekuti unenge usingatombooni kuti uyu ndiani. Makuseni ndinomukira makuseni, murume wangu anotombondibvunza kuti ko uri kuenda kupi. Izvo ndinenge ndichitoenda kunotora vamufundisi. So since I am someone wekuti sometimes I do not work from home, murume wangu haatozvizivi kutoti ndinenge ndichitorovera vamufundisi ava ma-errands. That is what I have been doing. Kamari kavanondipa each and every month mukoma, most of you
who are here hamutombowani mari yakawanda saizvozvo. My conscience used to eat me up alive until the day when I refused. Ndikati inini mari yenyu handichakwanisi kuramba ndichiigamuchira. Ndakazoti ndorohwa nenhamo apa tajairira kurarama kalife katori bhoo nemurume wangu tiri kutogarawo kumasuburbs apa, ndiri kutounganidza mari yekuti tinge tichizotengawo imba. Saka ivo vamufundisi vakati varegedza kundipa mari. Ndo pandakabva ndachizoona kuti nhamo haitomborina basa nazvo zvokuti saka Mwari vachati kudii, nhamo inongokushuura chete irregardless kuti wagamuchira mari here kana kuti hauna kugamuchira mari. Saka ndiyowo nyaya yangu yandiinayo. Hamenewo kuti mhuri yeZimbabwe inoti kudii nesecret yangu, but ndakatochimaster chigemu ichi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu hanzi vamufundisi. Ndakavabata kuti vanondipa mari each and every month. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti mushure mekunge sisi vangu vashayika, zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Sisi vangu vakashayika nechirwere cheHIV. This was kuma early 2000 ndo pakashayika sisi. Saka sisi pavakashayika vakasiya mwana wavo uyo ainge aine 5 months. Then mwana uyu ndakabva ndachizoenda ndikangonomusiya pachechi yeRoma. Mwana uyu ndakazoti after about 10 years ndakazodzokerapo pachechi yeRoma, but havana kukwanisa kundibudira pachena kuti mwana uyu vakamuendesa kupi. Vakangonditi vakamuendesa kunochengetwa nherera, but they refused to provide all the details. Saka mukoma ndikudawo kuziva kuti ndingazvifambisa sei. I still know the church where I went and I left my late sister's child, and moyo wangu unorwadza because munguva ndinovarota sisi vanouya kwandiri vanenge vachichema kudaro. Pavanozofuratira ndinobva ndaona kuti kumusana kwavo kunenge kwakanyorwa zita remwana wavo uyo wavakasiya vazvara ndokubva vachizoshayika. So ndaneta mukomanashi nekuramba ndichingoshungurudzwa kuhope nasisi vangu. Ndanga ndichida kungotsvaka solution, but handizivi kuti ndozvifambisa sei. I have tried to go there several times, pari zvino ndiri kunoku kuSouth Africa. Saka mari dzacho manje dzekuti ndipote ndichitravela, because mwana uyu ndakanomusiya kuHarare, but kwedu kwatinobva kumasvingo panguva yacho iyoyo ndainge ndichigara kuHarare pandakasiya mwana uyu pachechi yeRoma. Kuti angava achiri mupenyu here mwana uyu kana kuti akafa zvake. Why vari kuramba kundiudza kuti mwana uyu vakamuendesa kupi? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvimwe kuda kana kuri kunzi mukaenda kumapurisa mubva manotaura nyaya yenyu kuti inini woka pandakaona sekunge upenyu waikwanisa kuzondiremera, ndakabva ndachizotora mwana ainge asiwa nasisi vangu. Mwana uyu ndikaenda ndikanomusiya pachechi yakati. Saka vanhu ava havachadi kundiudza kuti mwana wacho vakazomuendesa kupi. Zvimwe kuda munokwanisa kubetserwa. Hameno kuti munozvionawo sei muri yeZimbabwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi, I got married to my cousin. This is like a deep family secret yandava kutokuudzai. Saka zvinhu izvi zvakaitika before vatete vakarorawo cousin brother yavo. Then isusu sekuru vedu, sekuru nagogo, they were also cousins as well. Saka hanzi zvinhu zvakangogara zvichingoitika mudzinza rekwedu. I am also married to my cousin brother. So this cousin brother of mine, iye akatokwirirawo kumhiri kwemakungwa, and after he wanted to get married, that was when paakazounzwa kuZimbabwe, and then we were introduced mukoma, tikatotanga kutodanana, akatondipfimba, tikatodanana paipai akambodzokera kuUK. Then that was when we made preparations. Pari zvino tava kugara zvedu kune imwe nyika, but not kuEurope, but tiri kumhiri kwemakungwa. This we did it so that vakakura vachimuziva nevanhu vakakura vachindiziva vasazobatanidza nyaya kuti kuvanhu ava they are cousins ka vakaroorana. Saka itori secret yemumhuri
pane vamwe vanhu vakuru vemudzinza vandakambobvunza, ours is a royal bloodline, saka hanzi kubva nekubvira ndo zvaingoitwa izvozvo, so as to keep our bloodline pure, ma-cousins aizoroorana. Saka to other people maybe they will think kuti zvinhu zveseribo, but inini necousin yangu hakusi kunzi ndisu takatanga nazvo. It has been in our family for as long as vanhu vakuru can remember, so as to keep our bloodline as pure as possible. Like vana vatakazvara vanenge vari pure. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi kwatiri kuno ku-USA, that is where we migrated. Iye akabva ku-UK and then went to America, prepared a space for me, and then after we got married, that was when I joined up with my husband. Yet they are cousins, blood cousins. Kuna nachiremba vanoteererawo chirongwa chedu, can you help us mucomment section kuti marriage yakadai so chii chinozoitika pavana ava vavanenge vazvara? Vana vacho vanenge vatori right here, kana kuti pane mamwe ma-health problems avanozosangana navo? Hanzi sekuru nagogo vainge vari ma-cousins, vatete zvekare nemurume wavo vaiva ma-cousins. Zvakangooma. Ivo vanzvadzi vedu nemurume wavo ma-cousins. Strange things indeed they do happen in this world. Tibatsireiwo mucomment section, zvinoita here izvi kana kuti hazviiti? Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. I made my best friend's husband fall in love with me after ndaita nguva yakati rebei ndichipa best friend yangu mabad advices. Inini ndakazviparadzira marriage yangu nemaoko angu awa mukoma, sezvinotaura kuti mukadzi benzi anozviparadzira imba yake. Ndakazviparadzira imba yangu nekuda kwekuti ndainge ndava kudanana namanager vekubasa kwedu. Murume wangu akafind out haana kundipa second chance. He walked away and he left me with everything, even though ndakasiyirwa imba, but hey, loneliness yokungoziva kuti wakarambwa nemurume zvinhu zvokuti zvinongorwadza, and it is very hard kunyange ukazowana umwe murume anenge achiti anokuda, but kumashure kwaunenge wakabva zvinhu zvokuti zvinenge zvichingokurwadza chete. So he moved on, akatochata nemukadzi wake, vakatoendawo kumhiri kwemakungwa. Hey, pain yacho was even 2 times. Dai kwanga kuri kunzi ainge achiri muno muZimbabwe ndaiti zvimwe kuda zviri nani, but kuzoenda kwaakazoita kumhiri kwemakungwa ndo zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizotanga kudanana nemurume webest friend yangu. Saka friend yangu aiti akauya kwandiri achichema achindiudza zvose zvaanenge achisangana nazvo mumarriage make. Iniwo ndaingomupa bad advice chete. Kudzamara murume wacho ava kuuyawo kwandiri achitsvakawo advice achiti nai Gulezi madii mambotaurawo nemunenge nawenyu, because anongonditi Gulezi one day ndakazongomuti koba munini svikai nekumba kwangu. Ndobva ndamunyepera ndikamuudza kuti stove yangu yainge yakafa. Ari busy achivhuravhura stove, ndokutongoya ndikamuhaga ndikamuudza kuti ndainge ndichida kumbomupodza marwadzo ake. Akangosekerera tikatosika bonde kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi. Ndinomupa imwe respect yekuti ndinomupfugamira. Kana chikafu chandinomubikira ndinotobva kukitchen ndakapfugama, ndakatakura plate ndichiuya kuzomupa sadza. Apa paari ndikuita kugadzirisa mistakes angu ose awo andakaita first marriage. Saka iye haasi kutonzwisisawo kutoti ndiri mukadzi ari kutogadzirisa mistakes ake. Ukuwo mukadzi wake, she thinks kuti advice andiri kumupa they are the best advices. Haatozvizivi kutoti ari kutozviparadzirawo marriage yake. I'm not yet sure kuti ndinoda here kuzoroorwa nemurume wake kana kuri kunzi vakazorambana. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, trust no one. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi muri sei mukoma? Ndiri mudzimai, ndine makore 29 years ekuberekwa. My mom, she was a contract prostitute. Mama vangu vakatongotanga
kungodanana neumwe murume vasingazvizivi kuti murume iyeye anotsvakirawo mapolitician magirlfriends. Mama vangu vakadzidza pane imwe private school, a only girls school inowanikwa muHarare, and then that was when pavakazonyengwa neumwe murume vanoti pavainge vaine 16 years ndo pavakatanga kuzodanana nemapolitician. Zvazvokuti hauna munhu wani waunenge uchidanana naye. My mom was so beautiful, and me, I am triple times beautiful, more than the way that my mom used to be beautiful. Saka mama vangu vaiti nhasi vanenge vaina minister uyu, mangwana vane uyu. She was what they call a contract prostitute. Basa rako rinenge riri rekungodanana nemapolitician. Dzimwe nguva unenge uchitoudzwa kutoti tiri kuenda kuDubai naminister Ningi, then the following week uri kuzoenda kwakati nevamwe minister. Just mapoliticians ndo unenge uchidanana navo, unenge usingabvumidzwi kuzoita mamwe marelationships. So ndakazouyawo kunoku, I never thought kuti what my mom used to do is what I was going to do. I cannot escape. It's like I am in a prison. I am a contract prostitute. Kunoku kwandiri ndarara kunyange nemaministers mamwe amunotoziva emunomu muSouth Africa. Ndo basa rangu iroro. I stay in a hotel. Kunyange pandakauya kunoku ndichinzi I am coming to study in South Africa, I later realized kuti no, I was not coming here to study, because ndaiti kana ndikasaenda kuchikoro but still I would pass my exams. Kune vamwe vanhu vaitondinyorera my exams. Basa rangu ndiroro rekungodanana nemaministers nemamwe maambassadors nemamwe mahigh delegates anenge achibva kunyika dzakasiyana siyana. I have been to so many countries. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi handidanani nevanhu vemhanga-mhanga, ndinongodanana nemapoliticians. I am a contract prostitute. Yo, zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hey, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo mukoma, I am a cross-border bus driver. I have been on the road for many years. Ndakatanga ndichidriver makombi, ndikatanga kudriver marori ndiri kuSwift. From there on ndo pandakabva ndachizotanga kudriver mabhazi. I've been traveling between Harare and Joburg. Saka basa iri ratinoita mukomanashi, like mari dzako unotodziwanawo kuburikidza nekusmagulawo magroceries, uchitakurawo zvimwe zvinhu zvinopisa. Saka nekufamba kwenguva mukomanashi ndo pandakaona kuti hey, murodhi umu mava kuti netsei. Mapurisa acho anenge achida mari pose paunenge wamiswa, vanenge vachingoda mari. Apa kana mukapa mapurisa acho mari dzacho idzodzo munogumisidzira futi madzibatirwa nemurungu wenyu, because murungu wedu watinoshandira mukomanashi haana kana mistake, anenge achingotibatira mari chete. Saka neumwe wangu apo patakabva tachizoenda kun'anga, takaenda kun'anga tichida mushonga wekuti patinenge tichifamba tisazonyanya kunetswa nemapurisa, because pane pamwe apo patakamboshanda kuda 2 months tichingoshandira murungu, because tainge tabatwa tiine mabhrongo. Saka bhazi haro harina kuzoimpoundwa nezimura, but ipapo murungu akatsamwa zvisingaite, because zvinhu izvi takazviita asingazvizivi, because akati pose pamunotakura zvinhu zvinenge zvichipisa munondiudza, kuitira kuti iye anongogara atongoudzawo vanhu vake kuti bhazi rangu kana kuri kunzi rikasvika muboda, just make sure kuti you just turn a blind eye to it. Saka ipapo takarovawo madhiri edu iye murungu asingazvizivi. Takatomboedza kumufonera tikaona asingabati macalls. By the time paakazobata foni yake takazotongomunyepera hedu, tikatongomuudza kutoti pane kamari katainge tichida tichinosvika muboda, mhepo dzikabva dzachizosimuka. Saka takashandira almost 2 months mahara. From there on patakaenda kun'anga ndo patakabva tachizoudzwa kuti mushonga welaki taikwanisa kupiwa, but ainge aine umwe mushonga uyo waainge akabva nawo kuNigeria. But mushonga uyu kuti unge uchishanda unofanira kuti unge uchifamba nechemba pose paunenge uri, unenge uine chichemba chako. Saka takangofungidzira kuti maybe chichemba chekuti unenge uchingoitira weight, but kwete mukoma. Chemba iyi hongu unoitira weight mairi, but unofanira kuti unge uchizoitira tsvina mairi zvekare. Saka zvatinoita mukomanashi
kana tikasimuka pangava pari paroadport dzimwe nguva maybe kuma past 12 tokwenya torova bhazi kunze kana kwasviba tinozotsvaga pekupaka kana kuri kunze ndinenge ndichidhiraivha ndinongotsvaga pekupaka then ndobva ndaburuka ndiine chibhaketi changu. Izvi tinofanira kuti tinge tichizviita tichiri muZimbabwe. Then ndobva ndachizoita tsvina. Kana ndaita tsvina ndinongovhura mungoro yebhazi ndobva ndachizotongoisa chibhaketi changu ndinenge ndakatochivhara ndakatochiisa muziplastic. Then kana tati fambei umwe wangu ndiye anozouya obva abata steering obva ambodhiraivha zvimwe kuda maybe for 30 kana kuti 1 hour omisawo bhazi obva aitawo tsvina muchichemba chake tobva taisawo mutrailer rebhazi tobva tachizokwenya zvedu. Bhazi redu mukomana rinombomiswa here nemapurisa. Kana chitonzi tamiswa nemapurisa kutongoburuka, assistant anotongoburuka akatobata kana $5 obva atongonopa mapurisa tobva tatopfuurira nerwendo rwedu. Kunyange mubhodha munoona mazuva adarika awo mubhodha mainge muchipisa but isusu mukomanashi tinotongodarika kunyange tikanzi tinenge tiine zvinhu zvinenge zvichipisa nekuda kwezvimabhaketi zvedu zvinenge zviine tsvina zvatinenge takaisa mutrailer rebhazi ndo zvinozokonzeresa kuti uyo anenge achinzi anofanira kuti ange achiinspecta bhazi redu anokwanisa kungotanga kungotemwa nemusoro kana kungonzwa dzungu kana kungozvinetera then tobva tatonzi inspection yatopera chirovai bhazi mubude mubhodha vakomana. Saka ndo zvatinoita izvi mukoma. Ndodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti izvi zvatinoita tinganzi tiri kukanganisa here kana kuti kwete. When you post ndiudzeiwo ndichange ndichizongotevererawo dzimwe nguva ndinoteerera maconfessions enyu apo pandinenge ndiri parwendo. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu avo hanzi basa rangu randinoita nderekuti ndinodhiraivha mabhazi. Let us try to speak with him in the comment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pane zvose izvo zvatiri kuita tinganzi tiri kukanganisa here kana kuti kwete. Hey pakaipa.